Vana baba hoye. Vana baba hoye. Tisingapedze nguva yedu. Tanzwa zvinzi izvo 3 minutes asi kana vakafara anogona kupa 30 minutes. Panapa zuva ranhasi tiri kufara zvikuru semadzimai. Ndichingotenda kuna president neleadership yenyu nepamusana pemadzimai akakwanisa kuva makansera, akapindawo muzvinzvimbo zvokuti vave makansera, vakapindawo muzvinzvimbo zvokuti vave ma-MP. Tinonzwa kufara zvikuru, asi 2023 president tanga tine chikumbiro chekuti isusu anamai zvinotiremera, toda kuti nyika yedu yeZimbabwe izare nevana. Asi chikumbiro chedu ndechekuti tiri kuda kuti mateneti ave free. Tiwane kutambanuka pasununguko yedu. Iye zvino zviri kutiremera mukati mezvipatara. Tiri kusvika pakusunungukira mukati medzimba. Zvinhu zviri kutibata zvakanyanyisa. Uyezve 2023 president mapinda panyanga. Tiri kukumbira kuti madzimai tisave vanosaririra. Tisave madzimai vanongoti dedi chingwa chapera. Tiri kuda maprojects anobatika. Kwete maprojects epamuromo. Maprojects anonyorwa bumbiro. Handiti kuchechi chaiko kune bumbiro. Asi umwe unonzwa achiti handine nezveconstitution. Munomuziva chinhu changu chaora. Hezvauko.